Zimbabwean President Emmerson Mnangagwa is outdoing himself to embrace Southern African Development Community SADC leaders and officials who attend the forthcoming regional summit on Harare in August. Ashperi mushe muri Zimbabwe panapotokana yekuti idi Mnangagwa ozamada kuimbrace SADC kuti kukanganwa maflood elections akaitika mugore ra 2023. Sana pina mashoko tichikuona the bhazi ratengiwa vanhu ravari kuti vada kuimpresa richatakura maministers bus, the most luxurious bus. Notibva subscribe like on the bell icon. Timina the news ox vanoendera mberi vachiti the summit is important for Mnangagwa as he seeks to reverse SADC's rejection of his fraudulent re-election last year. In this video, in a super luxury government bus which will transport ministers to Victoria Falls, the country's premier tourist destination. Vanhu vavashowa evideo pictures amuri kuona ye-luxurious bus runzi ndo richatransporta maministers. Muri yeZimbabwe chitiko ichichi chaitika munyika yeZimbabwe. Muri kuabusiwa mahuman rights. Muri kuudzwa kuti aiwa auditor general report iratidza kuti mari iri kubuda munyika haisi kuzivikanwa kuti iri kunotengei, zvari kunzi inotenga hazvisi kuuya, hazvisi kudeliveriwa. Tiudzei mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi, kuti this bus inobenefita chi maordinary citizens. Noti bhazi iri rinonyatsoratidza kuti pakabuda mari zhinji kunzi chatransporta maministers. Ina comment section medu mutidze mafungiro enyu, saka no subscribe, kulike, turn on the bell.